18 people have died after a combi caught fire outside Bulawayo this afternoon. Let me just read a statement from the Zimbabwe Republic Police. Hansi, breaking news, the ZRP reports the death of plus or minus 18 people when a combi exploded into fire between Chipangali and Gwanda Tollgate along Bulawayo Beit Bridge Road between 1300 hours and 1400 hours today. More details to be released in due course. So combi yacho iri kunzi it had a South African registered number plate traveling to Johannesburg, and it is believed that the combi was carrying explosives that burst into flames. This is said. I think mamine gas or zviri kutaurwa kunzanzi madrivers ekubulawayo vane system yekutakura ma-explosives anozoshandiswa kana vanhu vakurobha kana mbavha dzakurobha motikari dzemari dzekusouth Africa dzinge dzakatakura mari hanzi vanomatakura and vatori nembiri yekutakura ma-explosive iwawo. I don't know why vachiita zvinhu zvinoriska life yevanhu kudaro, but amen, I don't know kuti driver apindwa nemweya wei. Vamwewo ndo vari kuti probably it's a gas tank here, handizive, I don't know, but we're just waiting for more details from the police. As they have said, the fire brigade was there, but I don't think kuti vakwanisa kuita anything when they arrived at the scene. I saw a lot of people tampering with evidence. Ipapo ndaona vachibata license radriver, cause driver vatoverenga kuti driver wacho ndiani, vakatoti tinomuziya driver wacho ipapo. Handiziva hangu kuti mapurisa anonokerei, cause people ended up vakubata phone. Pane phone yanga ichitorira ipapo, inga ichitonzi phone iri kurira iyi itori paground, itori pasi. Ani mapurisa vakati mukasvika panzvimbo batsirai, pamwe ndo zviri kuita vanhu here, I don't know, but I saw people all over vachingobata. Hameno kuti driver uyu anga apindwa nemweya rudzi kutakura ma-explosive. Handizi yangu, I don't know. Ndosaka zvizonzi ma-explosives are supposed to be carried with a designated vehicle, not kungoti ukangosvika pabhazi wakutongobatisa. Kana kuti munhu anenge anga asina kutaura here otakura nezvinhu zvake. Sometimes munoziva kuti mamwe ma-passengers they don't really disclose what they have. Vamwe vacho vanenge vatori nemagas tank, achitotravela negas tank chairo, ende ukada kuti uende kuna driver unotonyatsoziva kuti driver anoramba. Vamwe vanobvuma, vamwe vanoramba. But isusu nharo dzimwe dzacho tinge takufunga kuti pamwe madrivers vari kutiitira utsinye, but it's for the safety of other passengers and also for yourself as well. But vanhu vanenge vangojaira kuti aiwa tinosvika chete ingova vanhu vakambotakura gore riya and maona. So yeah, some things could have been avoided, but may their soul rest in peace. This is so sad. 18 plus people. And at times was really kuti what really caused, but vanhu vanga vari paground ndo vari kungotaura news dzacho idzodzo. May we travel safe. Like every week we are having incidences. Last week yange iri Easter week, tinonyatsoziva what really happened. We lost the Mujuru family, Majuru Ronald family yaya. We also lost a family yekubulawayo again, yakafira kubulawayo Harare road, a family of 4. So please, and also pane yakaitika after, yes, it was it before Easter also, vanhu 7 vaive kuside rekubulawayo koko futi vakauya vakatorwa nerori yaimhanya parodi. So muri kuona kuti ma-incidents acho ari kuita achingowedzera. So let's try to exercise caution on the roads. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panya, if you're a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.